Masquera say, Muria Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya pana ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwagara waga subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Muria Zimbabwe tatigirai nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa. Pane an audio yadakuvigirai ya former CIO abuda achitaura panhau yematongero enyika yeZimbabwe. Abuda achitaura masecrets ari kuemployiwa nemaCIO akabuda achitaura kuuraiwa kwemaopposition members muri Zimbabwe. Requesta ngwenyu todi mungonzwa audio yatakuvigirai iyi muhammadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Masquera sei muri yeZimbabwe. Masquera sei muse kumativi mana enyika lichone njani. Good afternoon. Inguva yatinosangana muzuva ranhasi, which is a special day for Zimbabwe, our beloved country. Zuva ratinorangarira magamba varume nevakadzi vakazvipira vari vakomana nevasikana kubata pfuti kuti vanorwisa utongi hwevachena. Tarisiro, rega ndipadzokoro, tarisiro iri yekuti tive nekuzvitonga kuzere kwakasunungukira vanhu vose, zvisinei nekuti they are Ndebele, they are Shona, they are Kalanga, they are Venda, or whatever tribe. Zvisinei nekuti vari vebato ripi. Tinotenda Mwari nokuti kubvira kare muno muZimbabwe makangotanga muine mapato akasiyana. Hatingade hedu kunyanyotsvaka zvakaita kuti avepo, zvikonzero zvakaita pamwe kuti ZAPU iite split, ZANU ichitangwa kana kuti kuzove neANC later UANC ana Frolies, but zvinongoratidza kuti muZimbabwe vanhu vemo vairatidza kuti kunyangwe under the Smith regime vaida kuti mumwe nemumwe ave nebato raangaite belong to pasina kumbunyikidzwa, zvinove zvairambwa naIan Smith, zvichiri kurambwa nhasi. Asi tisati tasvika ikoko, ndoda kutora mukana uno pakutaura kwandichaita kuti ndimbokurukura zvishoma necommitment yakaitwa nevarwi verusununguko varipo pakati pedu, asi vazhinji vacho upenyu hwavari kurarama hunotirwadza. Zvizhinji isu vamwe tine hama dzatinotoona muraramiro wadziri kuita. Ini mumhuri medu ndakaitirwa nyasha pakuti sekuru vangu, hanzvadzi yamai, although he is late, he was an ex-combatant weZanla. He is late, vakamboseva mupolice after the liberation struggle. Ndine rombo rakanaka rekuti mukoma wangu is still surviving. He is also an ex-combatant. Ndine rombo rakanakawo zvakare rekuti kunyangwe kuna amai iko kuna amai guru zvakare vakaenda kuhondo. Saka ndingangoti murudzi rwekwangu mune vanhu vakati one day vari very close vakaenda kunorwira rusununguko rwenyika yeZimbabwe. So tinoda kuti titaure pamusoro pecommitment yavo nezvikonzero zvakaita kuti hondo ivepo, necommitment yakaita ruzhinji rweZimbabwe kuti vabatsire magandanga kuti nyika ikwanise kuzenge ichitorwa kubva kuna Smith nemaWhites. Varume ava mushure mekunge vamboedza kutaurira naIan Smith achibva atoratidza kuti Smith imboko muna 1965 achideclare UDI, vakanga vatozvipira kuti aiwa isusu handei kuhondo.
Sezvamunoziva kuti muna 1966 ndio pakatanga kurira pfuti muZimbabwe paChinhoyi battle. Varume vakaenda kunorwa ipapo vakafa vose, asi ndoro parakatanga kudeuka kuti chinzi chatsva muZimbabwe. But zvachaichira zvikonzero zvacho ndo zvatoda kuti titarise kuti tione kuti 45 years after independence, what have we achieved in terms of correcting the reasons behind the second Chimurenga. Izuva randinoda kuti tirangarirewo maarmy commanders edu akatisiya, kusanganisira General Tongogara, Josiah Magamba Tongogara, vakafa musi wa26 December 1979. Makomrades akutarisira kugadzira kuuya munyika. Kufa kwavo nanhasi kwakangoitwa shredded in secrecy. Hazvinyatsokuzivikanwa kuti zvii zvakaitika, although dai yaive nyika hayo yakasununguka, mai opa muchinguru vaigona kutiudza kuti what really happened pakufa kwaTongogara. She has remained quiet. And one day hatirarame nekusingaperi, vachafuma vasisipo. Mwari vatorawo nenguva yavo. Asi zvichaita kuti Zimbabwe irasikirwe neruzivo rwokuti murume akamira zvine simba kwazvo achirwira kusununguka kwenyika yadai yakutambudzwa nekushungurudzwa nana Wycliffe Chivhaya nana Mnangagwa. Mnangagwa anomubvira akaenda pabattlefront. Asi nhasi vashungurudza nyika ino zvekuti mazita ana Tongogara kuti zive kuti what happened to him hatizivi. Inguva yandinoda kuti tirangarirewo zvakare General Lookout Masuku. Vakatanga kusungwa nenyaya yekunzi vari kuda kuplota kubvisa hurumende yava Mugabe. Vakakwitwa neHigh Court yemuZimbabwe, vakanzi havana mhosva, asi vakasungwa vakadzoserwa muchitokisi pasina macharges akanga aripo, pachisenzeswa mapresidential powers kusvikira Masuku akafa asina kurarama zvakasununguka mukati menyika yakanga abatsira kurwira. Akanga ari army commander weZAPU, akafa musi wa4 April 1986. Ndoda zvakare kutora mukana uno kuti tirangarirewo zvakare gamba guru redu General Mujuru, Solomon Mujuru. Vakafa mumoto usingazivikanwa, usina tsarukano, usina kunzwisisika, musi wa15 August 2011. May all their souls rest in peace. Ndine mazwi andichada kukota verbatim ndisati ndatarisa nyaya yemareasons behind the armed struggle and how far we have come to correct those. Akataurwa na the late Joshua Nkabuko Nyongolo Nkomo parufu rwaLookout Masuku. Akataura mashoko anondipa kudzamirwa zvizhinji nekuda kwenyika ino, nokuti zvaakataura kareko nanhasi zvichiri kuexista mukati menyika yeZimbabwe zvatowedzera. Joshua Nkomo said, and I will quote verbatim, "Mafela, look out. After all his sacrifices died a pauper in our own hands. We cannot blame colonialism and imperialism for this tragedy. We who fought against these things, we actually doing them. Why? One of the worst evils we see today is corruption. There is something radically wrong with our country today, and we are moving fast towards destruction. No country can live by slogans. Pass this, pass that. When you are ruling, you should never say pass." End of quote.
And this was Joshua Nkomo in 1986 at the burial of General Lookout Masuku. He foresaw that the country was heading for destruction. Yet, all those years early, corruption was already ruining Zimbabwe. And one of the incidents that ndedze the Willowgate scandal, you guys can Google it and search what was happening in Toyota Cressida. Anyway, like I said earlier, may the souls of all those that perished outside Zimbabwe, that we have failed to bring their bonds back, the people who decided to go on the war front, the people who decided to go and get trained to fight and extricate Zimbabwe from the clutches of the white minority, may their souls rest in peace. I am one person who still believes that one of the biggest blunders that this ZANU-PF government did was to fail to bring all the bonds of our late freedom fighters from our neighboring countries. They didn't go there by choice. They went to fight for Zimbabwe. And an independent Zimbabwe should have prioritized bringing their bonds back. Even if DNA was not going to point to whose bonds was who, but even having burial sites for all those people in Zimbabwe would have consoled maybe their souls, maybe their relatives. Those that even know, up to today, vamwe havazivi kuti hama dzavo dzakaenda kuhondo dziripi. They couldn't even visit Tembwe. They couldn't even visit Chimoyo, Chifombo. They couldn't visit those places. But if we had brought all their bonds, they would be going there to think about the sacrifices that were made by their brothers and sisters. Anyway, back to the present. Some of the reasons that caused the second Chimurenga in Zimbabwe, chief among them was one man, one vote. 2, the land question. 3, democratic rights. The banning of political parties. And also the demand of political rights. Those are some of the causes. Of course, there was the issue UDI, the declaration of the Unilateral Declaration of Independence by Ian Smith, and some other reasons. But we are saying amongst these, let's see how far we have gone. Let's look at one man, one vote. The reason we went to war was to make sure that munhu wese ane kodzero yekuvhota and independently, pasina kumbunyikidzwa. Because under the Smith government, we had limited rights. Pane zvaitokonsidwa kuti munhu akwanise kuvhota. But tiri kuti isusu tatora nyika. Hatina kubvira takapa vanhu veZimbabwe mukana wekuti vasarudze pamadiro. Nokuti muna 1980 macho, after my elections, pane vanhu vakapwanyirwa dzimba, vanhu veZAPU, vanhu veUANC ekwaMuzorewa. If it was a free for all vote, there was no need for that. Whoever has voted for this party would still be living peacefully. That's when we saw the seed of division amongst our people. And that was perpetrated by ZANU-PF. They are the chief architecture of that division of our people. Because, number one, munhu wese who was not for ZANU-PF ainzi pasinaye. Hahana kodzero yekuve munhu anorarama zvakasununguka muZimbabwe. Hence the slogan yekuti pasi is still existent. Pasi zvinoda kuti ngaaurayiwe, anofanirwa buried pasi.
Saka ZANU-PF haina kumbobvira yakapa mukana wekuti vanhu vave ne-freedom pa-one man one vote. That is why Zimbabwe has always had political deaths and cycle of violence in the cycle of elections that occur. MuZimbabwe hamuna kumbobvira makaitwa election yekuti vanhu havana kufa kana kuuraiwa kana kukidnapwa kana kuitwa sei. Saka CIO yemuZimbabwe yakadzidza izvozvo from Ian Smith ndokubva yazviita perfect zvekuti nhasi kutaura kuno even kwandinoita ndinenge ndichingoti pamwe zvichida manje ndiri kusikotorwa mumba mangu. We know of people who have been killed because of political difference, who have disappeared. Anaitai Dzamara, they are just a tip of the iceberg. There are several cases of people that have perished. Saka in a way, I don't think we managed to achieve one of the key reasons that we went to war for, which is one man, one vote. Number two, the land question. One of the biggest challenges that I nadzo ndedzekuti takagadzirwa atoti maruzevha aya nevachena vachitora land yedu. Vamwe vakapedzisira vane mafarms 2-3, vamwe vachichengetera vana vavo mafarms, vamwe vachichengetera vazukuru vavo mafarms. From 1980, Zimbabwean government yakaadopta a willing buyer, willing seller attitude towards settling the land question. Saka vaitenga land kubva kuvachena vaida, ivo vachidawo kutenga. But izvozvo slowed the progress because vamwe vachena were hanging onto the land. But however, mafarms machena acho aitengwa on a willing buyer, willing seller basis. In the late 80s and early 90s, anga akuti akatengwa negovernment, otorwa nevakuru vemugovernment. Haachagoverwa kuvachena, kuvatema. Tinotori incident yakaitika 1996, Chief Shosha invaded farm pagrasslands apa maronderapo. Vakatumirwa support unit naMugabe kunovarova vachivadzinga. Vataura kuti nyaya yeland yatakaendera kuhondo yanonoka kugadziriswa, taakutora minda yedu by force. But look here, because it didn't suit Mugabe and company kuti land itorwe vachena, then they kicked them out forcibly. So this is what happened. The founding of the MDC yakaitaura kuti we want to address the land question as MDC. And one of their slogans was land to the people, not to politicians. Because land yanga yakutorwa nema politicians. Vachena vakutorerwa land ya vachimanikidzwa kuitengesa, vachitorerwa government ichibhadhara, but yotorwa. And to show this is what happened after the 2000. Whatever happened in 2000 happened. But the same leaders, political leaders dzedu, dzakatora land iyo vachitora vana vavo nevazukuru vavo. As it stands right now. Ndofunga munotasa munorangara kuti pakarambana Bona Mugabe naChikore Simba, pakabuda nyaya yekuti vakanga vaine 21 farms. Iwo karipache because you were not politically linked, hauna kana ka piece of land kawakawana. Right now Mnangagwa ane mafarms, ana farm. Vana vaMnangagwa vane mafarm. Akusiria ane mafarm. The same system yaiitwa nevachena yekuti vaichengetera vana vavo nevazukuru vavo nechi was adopted by our political leaders. So in a way, the land question is still not fully addressed. It still needs to be re-looked at. Pane vanhu vakanga vasiri political linked vatakaendesa kuzvikoro zvekudzidzira kurima vaifana kuti vapuwe mafarms. We want the farms to be very productive. Those that are capable. Why give an engineer arifana kunge achigadzira zvinhu a farm because he is politically linked? Ngaaite zve-engineering. Those that are into farming vaite zve-farming. And over the years,
all the efforts dzemari dzaitorwa kugovernment dzichiti dzinoda kubatsira mafarmers, zvinhu zvese zvaienda kumafarms evakuru. Iwo kari pacha hauna chawaimbowana, whether it's farm equipment, farm mechanization yafandwa neRBZ, hakuna chawaiwana iwewe. Waitozonzwa kunzi aiwa kupurazi kwaNicholas Chigoche fertilizer yaorerako, iwo uruda 2 bags. So we failed to address the land question again. And if we look at the issue of my democratic rights, well, we have got a semblance of democracy in Zimbabwe. We don't have democracy. Because by those and political rights as an extension of them, we have failed to protect anyone who is opposed to ZANU-PF or who doesn't agree with the policies of ZANU-PF. That is why we have captured the broadcasting, national broadcaster in Zimbabwe. You don't hear anything zvichitaurwa zvakanaka about the opposition. You don't hear a single kind of coverage opposition politics in a light way. We have failed that. We have failed to give vanhu vano-opposa ZANU-PF space to air what they feel. So you find that people are arrested for saying Mnangagwa has failed. But the question, has he not failed? Indeed, he has failed dismally. He has failed very legendary, if I may quote Comrade Nyoka Mabuno. He has failed massively. So we cannot be in a position to say that we have addressed these issues. But actually, we have perfected the art of corruption to the extent that Zimbabwe right now is going to be a shell very soon. We kicked out the British, brought in the Chinese. Well, let me give you what was happening. The Britons were developing Rhodesia. That's why they were hanging onto it. The Chinese who have brought are destroying Zimbabwe. Whether kumuka, kuchi, mukatarisa mazhinji mukuraiwa kwenzou kana kuti kwema rhinos, they were linked to the Chinese because mahonza acho, they believe nenyaya dzemishonga nechi, they were killing them. Kuti vawane marhino horns vanosenzesa mishonga yavo and stuff like that. So Zimbabwe right now is turning into a shell because we brought in people vasina Zimbabwe at heart who are just plundering. They've even killed the Labor Act. My democratic rights. People, my workers, they are not free in Zimbabwe. They cannot demonstrate. Musivu 7 da kwanza demonstrate mari yangu ishoma. So in turn, they've perfected the art of corruption and stealing. Because they are so downtrodden. Havana chavainacho. They cannot even demonstrate kuti employer wedu haasi pamari. Even vari kuZCTU, they've destroyed ZCTU. The first step yavakaita ndeyekugadzira ZFTU, which was pro-government. Kuti vaite counter the power of ZCTU after the emergence of MDC and also the power yaive neningi ZCTU as a workers' body. So they've neutralized and destroyed everything. Saka, the thing chatikudiwa muZimbabwe right now, vana veZimbabwe, ndechekuita focus on the interests of Zimbabwe and Zimbabweans. Despite our political difference, despite our religious difference, despite our different opinions in different issues that we might discuss and deliberate, so that we converge as Zimbabweans. Whether uri musoja wangu muZimbabwe na una future. For a start, Zimbabwe at independence, masoja nemapurisa, they belonged to the higher echelons dzevanhu vesociety. Kunzi musoja zvanga zviri prestigious. But right now wakatozosvika pakunzi usafambe neuniform yako musoja.
wakutonyara kufamba neuniform because hazvisina prestige, because wakunyadzisa. Saka kauniform kanogara kubharaki kana kuti kanofambwa nako kari mubhegi kakavanzwa, because hausiri munhu anoremekedzeka. Vanhu vari kuremekedzeka mashefu ekuami ari kuba futa, kwete kuti vari kuwana mari, havasi kutambira zvinogutsa maya, vari kutobawo. Ivo vacho ndo vane access yekuba lithium chichi and stuff like that. Izvozvo zvese zviri kubiwa navo because they are linked to the ruling elite. Saka right now chatiri kuda as Zimbabweans, toda kufocusa on saving Zimbabwe, and saving Zimbabwe needs a big heart of forgiveness, because munhu ari kuba right now mukamuthreatena kana kuti akauraya muna 2008 mukamuthreatena acharamba achiprotecta his space or her space. We need everyone on board. We need people vari kuona kuti what we did was wrong. Come to the side of the people. Let's reason together as Zimbabweans. Let's focus together as Zimbabweans. Kuitira kuti varume vakadeura ropa vachienda kuhondo, tisiyo nyika yekuti they will be proud of, they won't be turning in their graves. But nyika yekuti right now it's exporting corruption, it's exporting violence. Zimbabwe is exporting everything horrible across SADC. The only thing chairi kuexporta chiri reasonable is human capital. But tarisai muone vana vanofanira kunge vachishanda munyika vari kutizira kunana Scotland, kunana UK, kunana New Zealand kuti vanokwesha misana yechembere. How disgraceful is that? Why Zimbabwe? Why? Masiyayo muri mabrothers, pamunoenda kudzinamo, pamunofamba muchienda, yes, unenge uchifamba nemotikari yako ende iwo uchidya, but is it all about you? Will your son have the same opportunity? Will your son have the same opportunity? Inenge yapapi Zimbabwe yacho? Minerals anopera, gold rinopera, resources anopera varume. If we don't build, do you know why South Africa is better than us? Pa 14 years dzayakazoita independence, South Africa istave neindependence, my whites were still constructing and building South Africa to be the economy that it is. To be honest and to be fair, the South African economy right now haina kubuildwa ne-ANC. ANC only came to power in 1994 when South Africa was already an economic powerhouse. A clear manifestation that those guys were committed kuti vavake nyika. But anyway, it's not about South Africa, it's about Zimbabwe. Picture this. In 1981, Air Zimbabwe yakasiyirwa ndege 21 na-Ian Smith. 45 years down the line, tane ndege 1 or 2 as Air Zimbabwe. Why? Air Zimbabwe in 1980 yakasiyirwa functioning railway system yatakatombonyebera kuti aiwa takudevelopa, takasiyirwa zvitima zviri zvemagetsi zvezvinenge zvedhiesel, tikadevelopawo tikazoita zvitima zvemagetsi. But 45 years down the line hatisina national railways of Zimbabwe. Takadestroy even zvemagetsi zvacho. We destroyed it. Tasarwa nezvedhiziri. We plundered whatever we had built. And that was done nevanhu vakanga vasina kukontroleka, vaisa kontrolewa, because it ended up with a situation yekuti vamugabe vaisa former army generals kuma parastatals vasina kana idea yekuti zvinomhanywa sei, because of patronage. Hatisina. It used to be a marvel to travel to Mutare by train or to Bulawayo. Dzimwe nyika dzakuita ma-electric trains anofamba kuita mbichana ma-bullet trains. Isusu 45 years down the line, we are nowhere near that. At one time, Kenneth Kaunda destroyed Zambia. Zvekuti tai-exporta chingwa, lobbyose yaendesa chingwa kuzambia. Then we were still a marvel. Taitoseka mazambians asi Kaunda auraya nyika humana. But where are we? Where are we? We have been the West laughing stock for all our nations. Nyika inokumbira 6 million yekutenga chikafu from China.
borrowing 6 million akuma 6 million. But tarisai muone Chivhaya ari kutenga motika dzemamillions mangana achitengera vanhu. Ari kutenga mangana. He can't be even a Robin Hood because he's doing it for grander, playing to the gallery. Saka maZimbabweans tinokukumbirai kuti tive nemweya wekubatana. Panguva ino, let us remember vanhu vakaita sana Comrade Nyoka Yemabhunu. Their sole cause that they are right now having my challenges in South African prisons, it's because they are crying for the same reason that Vamwedu started crying for late 1990s as MDC. That Zimbabwe direction haisiriyo ichaita kuti siye nyika yatinofarira. It must have opportunities for everyone, even if usiri political linked. So I am begging you on this special day, rekurangarira varume vakambozvipira kuenda kuhondo, varume vari kustruggle nekutambura right now. Tine makomrades ariko kumamisha uko vanodya munjonjo. Ndokusaka muchiona kuti ZANU-PF inotora advantage of kutambura kwavo, yovatengera chicken kuti vavote, yoti vatengera chicken in kuti vavavotere machef. To me, I don't subscribe to this element ya chef. Why? Because when you are a civil servant, you are a worker. You are working for those people. My chef are the voters. But ZANU-PF has turned it into a fear. Anyway, a group of thugs. A group of thugs. Vekuti kana wakashika ndo machef acho ndo maboss. Havapikiswe. Because ZANU-PF first killed democracy in its own ranks. Because ZANU-PF amuna democracy. Either you koto what ED wants or you are kicked out or booted out. That's not the society that we want. We want even diversion in ZANU-PF. We want diversion in Zimbabwe because we are diverse. But for us to get to that, we have to fight the system that has been in existence in Zimbabwe for the past 45 years. A system that caused Gukura Hondi and tried to sweep it under the carpet. A system that has killed so many political rivals and has swept it under the carpet. A system that has captured the judiciary. A system that has captured our senior army officers. How many have we lost my army generals since ED came to power? How many are still dying? When will this end? At what stage will Zimbabweans say, guys, enough is enough? Whether I'm a soldier, a CIO, an army general, this country, how we are running it is very wrong. I plead with you Zimbabweans, fellow Zimbabweans, let's unite and focus on creating a Zimbabwe that will bring the millions that has fled this country like we are in a war situation when we are not, back home, so that we can start building the Zimbabwe that will live and die happily ever after.